Thank you so much. Para tomorrow Sugura, ibari mustafa. Kuchoka basa yekutamba takutomtora huyu huyu anapinda kashiwani huyu takutomtora huyu ndeki Mkambanzi kanzone mafoni hapa pa polisi nje atisikurara atisakosira zvinhu makitara utanga ari kuridzirwa papiro chaipo vanoina vachaverenga isi kuti vatehopa hapana mungatoenda kubasa raka unai vava pakona ejombo ili noti mungadini hanzari pamuchochororo vari jongwe pakona kona paro asi tambozama vakazoti pa extra 1.5 hour yacho zvoiso moyo wangu unohwacha mani handizii kudakaradi antu nyamashi ndabadakala manengi nabaya mushinga mechangenyara muchinga mechangenyara akomarara ona akomana kanzurwa akomana mapopo chani wanda rishakurovai